Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndoda kureururawo izvo zvakaitika mukomanashi. I think ndainge ndichiri kuma 15 years or so. Pane umwe mwana womuvillage uyo watakazobatikidza ari mumunda. Gogo vakabva vachizomutuka. Aiita basa rekuba manhanga mumunda medu. Gogo vakamutuka kwazvo, vakati one day is one day. Saka nerimwe zuva mukomanashi, gogo vakabva vazotimutsa painge pari pakati pawo veusiku. Then takabva tichizoenda kumunda kuya. Gogo vainge vachingoti, iwe zvangu ndaiteiko, mwana wevanhu. Takazoti tasvika kumunda kuya, wanikwe mukomana uya ainge achingodzungaira ari mumunda apa akabata nhanga. Mukomanashi pakaitwa batai. Takazama kuti tinge tichimubatsira kutomutuka, kutomurova. Ivo baba vakabva vachizobvunza gogo kuti ko nhai mai, makanzi kudii kana kuri kunze munhu akapinda mumunda menyu, then kana akaba mukazomubata ari mumunda, ava kutadza kubuda mumunda menyu, munomusunungura sei? Ivo vakabva vati vainge vakanzi nen'anga yacho yekubhohwera, kana kuri kunze ndo zvinenge zvaitika, vainge vachifanira kuti vange vachiita tsvina. Mushure mekunge vaita tsvina, vobva vamudyisa. Baba vakabva vati maita saizvozvo here? Vakabva vati hongu, patori negudo ratouya mwanangu, rikabva randizivisa sezvandainge ndakaudzwa nen'anga yacho yekubhohwera kuti kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge apinda mumunda mako achida kuba, pane gudo richauya kwauri. Gudo iri ndo richakuudza zvose zvaunofanira kuti unge uchiita. Saka vakatotema shamu yavo yemuhabros. Kwava kusvika kuya, vainge vatori nechimwe chizen'e chavainge vainacho. Kwava kuitira tsvina pachizen'e paya, kwava kumupa kuti ange achidya. Iyo sezvo ainge ava nenguva achingodzungaira ari mumunda, haana kana kumboramba kati kana zvirizvo uchandisunungura kuti ndige ndichikwanisa kubuda mumunda menyu gogo, zviri nani kuti ndige ndichiidya. Kwava kuidya, asi aiti kana ava kuda kunosvika kumacheto kwemunda wagogo, aibva atanga kutemwa neumwe musoro, obva atanga kuchema achiti pane chinhu chakandibata. Aibva atanga kumhanya achibva kumacheto kwemunda achida kuenda pakati pemunda, achiti ndokwa ainge achinzwa kuri safe ikoko. Saka ivo gogo vainge vachiti vainge vasingachazivi zvino kuti voita sei. Baba vakatomboedza kumusumudza mukomana uyu, asi naivo vaiti kana vava kuda kunosvika kumacheto kwemunda vainzwa zvichivaremera, vobva vazomuisa pasi, vobva vatora befu, vobva vati handichakwanisi, ndiri kunzwa sekunge ndakatakura bhazi chairo, toita sei nhai mhai, nekuti kana kunze kukagara kwaidza tichanzi tiri varoi isu. So mukomanashi mushure mekunge zvose zvinhu izvi zvaitika, ndo papakabva vachizoenda gogo, vakabva vachizonotaura neumwewo mukadzi uyu mukoma ainge akavengwa kwazvo navamwene vake. Saka vanhu vazhinji vainge vachiti unoroya. Vakasvika kuya kwava kumunokera, vakaita zvokumunokera pahwindo. Ndo zvavakatiudza, sezvo murume wake ainge asipo, vakabva vachizotaura naye. Ndiye ega akaziva kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Zvechokwadi mukomanashi, takabva tationa kutoti vamwene vake vainge vachinyumwa, ende zvose zvavainge vachifungidzira kuti muroora wavo ndo zvaari, zvechokwadi zvainge zviri izvo chaizvo, ainge ari muroi. Wakauya mukomanashi ndokubva achizotanga kudeketerera, but akatanga achideketerera ari kunze kwemunda, then ndokubva achizopinda. Akati angopinda mumunda, pane imwe mhepo yakauya mukomanashi, chiri chamupupuri, chikabva chatanga kumuteverera. Akabva achizoenda painge paine mukomana uyo ainge akabata nhanga raainge aba, ndokubva atanga kumudeketerera zvekare. Chamupupuri chiya chikabva chatanga kutenderera paari mukomana uya, ndokubva achizomuudza kuti
ange achifamba ari kumashure kwake, ndokubva vatanga kufamba kuzonosvika vachinosvika kumacheto kwemunda. Mukomanashi, takangonzwa chimwe chinhu chakaridza mhere, kushaya kuziva kuti ainge ari munhu gudo here kana kuti imwewo type imwe mhuka. Ndokubva zvazotongoti zii, zvakati zvati zii kudaro, mukomana uyu kwava kutanga kuzviitira, akazviitira manyoka. Apa akati achizviitira manyoka kudaro, ndokubva afenta. Tikabva tachizomusimudza tikamuisa kunze kwemunda, ndokubva tazomusiya akadaro. Kwava kufamba tichidzokera kumba, apa tainge takanzi hakuna anofanira kuti ange achizocheuka. Mukomanashi, kusvika ndichizokura gogo vachizoshaika, nyaya iyi tainge takanzi hatifaniri kuti tinge tichizotaura nezvayo. Mukadzi uya wekutibatsira mukoma nanhasi uchiriko, mupenyu. One day hangu kana kuri kunzi ndikawana zvivindi, andoda kumbovabvunza amai ivavo kuti asi musi uya vakazvifambisa sei, kuti vakadaidza sei chamupupuri, uye zvekare mwana uyo ainge aba nhanga mumunda magogo vakamusunungura sei. Ndiyo confession yangu iyi, mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei. Kubva ipapo mukomana iyeye haana kana kuda kuzomboita zvekuba zvekare. Akangosangana one day nagogo, vakazotiudza, hanzi akabva atiza, vakamuti kana ukangoudza munhu chete uchandiona, ndinotumidzira mapere angu kumba kwenyu, anokudya iwe. Saka iye haana kana munhu waakamboudza, because mukukura kwedu hatina kana kumbonzwa nyaya iyi ichitaurwa nezvayo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndainge ndimbori bully kuchikoro, so ndakati ndichiita izvozvo zvebullying kuchikoro, ndopandakabva ndachizorova umwe mwana akafa. Ndakasangana naye kutoilet. Musi wacho iwoyo ndainge ndakadzama kwazvo. Ndainge ndiine umwe musikana uyu wandainge ndichida. Zvazvo kuchikoro kuti unenge uine musikana wako waunenge uchida, but uchitya uchinyara kumuudza. Saka musikana uyu iye ndiye ainge ari head girl pachikoro pedu. Saka ndakamuona achitaurawo neumwe mukomana. Apa ndakabva ndati mukomana uyu ndoda kuti ndimurove. So ndakabva ndachizoenda hangu kutoilet. Ndasvika kutoilet kwekwe mukomana, ndakabva ndaona kuti kwainge kuine umwe mukomana ainge ariko. Saka akati apedza kurasa mvura, ndokubva atanga kufamba zvake achienda. Ndakabva ndamuti mufana iwe mira ipapo. Akabva aramba. Mukomana ndakamumhanyira asati abuda mutoilet, ndokubva ndanomupombera chibhakera nechekugotsi uku, ndokubva adonhera pasi. Saka ndakangoti chifight chandamupa, it was too powerful, achamuka zvake. Kwava kuti sveverere, ndokubva ndabuda mutoilet ndikabva ndaenda kune imwe class kwainge kuine mafriends angu. Time ndobva ndakabva ndazodzokera hangu. Apa ndainge ndakabata mamwe matextbooks ndichitya kuti uya wandainge ndasiya ndarova nechibhakera zvimwe kuda aikwanisa kuzoonekwa neumwe munhu, because ndakatomusiya mukoma. Ini ndakangoti zvimwe kuda munhu ari kuzama kuda kumuka, izvo ainge ava kutotandadza. Asi chakandityisa ndechekuti ainge ava kubuda furu nemumuromo zvekare nemumhuno. Saka ndakangodzokera muclassroom ndakabata hangu matextbooks angu pasina kana nguva, ndokubva kwapinda vamwe sei. Mukomana takazongonzwa yava mheremhere zvichinzi kumatoilets kune umwe mwana awanikwa akafa, kune mwana awanikwa akafa, sezvo ainge abuda furu mune mumhuno zvekare nemumuromo. Zvainge zvava kungonzi munhu uyu arohwa nezvidhoma, but havana kana kutombogara vakazviziva kuti ndini ndainge ndakamurova mwana iyeye. Mukoma, kunyangwe hazvo zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago, but zviri kundi affecta mentally. Ndinoti kana ndikati farei, especially paya kana kuri kunzi ndinenge ndisina kunwa doro, kana ndichiseka nevamwe, ndinobva ndatongotanga kungofunga kuti asi ininika ndakauraya munhu kaini, ndofanira kuti ndinge ndichiita sei nekuuraya kwandakaita munhu.
apo pandainge ndichiri kuchikoro. Handina hangu zvinhu zvinotyisa zvandinosangana nazvo, but the fact yekuti ndakauraya munhu, kungoziva chete kuti wakauraya munhu pane zvazvinongoita. So unongogara uchingofila guilty, always looking over your shoulder. Kana usiku mutemo wangu ndewekuti handifambi. Ndainge ndiine shungu chaidzo dzekuti ndinoda kuita zvedriving, but zvekuzotanga kuda kuzodriva usiku manje, izvozvo ndozvandakaona kuti hazviite. Ndokusaka ndakazosiyana hangu nazvo. Ndinongoshandawo zvemanormal jobs, ende pose pandinenge ndiri I try to make sure kuti ndinenge ndiine vanhu vandinenge ndiinavo. Kurara ndiri ndega ndinotya. Kana mudzimai wangu ari kumusha, ndinotosarudza kuti ndinge ndichitombokembesa kana girlfriend, kana kuti urera ndinenge ndatoenda kunokecha, because ndiri ndega ndinotya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzongokaruka ndaona chipoko chake mukomana uyo wandakauraya pandainge ndichiri kuchikoro. It's not like ndinenge ndichimuona, asi ndinongonzwa imwe feeling yekuti nhasi chete ndinokwanisa kuona chipoko chake. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we mukoma. I think it is high time dai matsvaka veukama avo vamunoudza, because itori ngozi kai yamakatopara. Saka munofanira kutoti munge muchitoudza veukama kuti izvi ndo zviripo, then ivo vanobva vazoona kuti way forward ndeipi, nekuti imimi kana mukazofa nesecret yenyu, generation yemangwana ndiyo inobva yazosara ichitambudzika. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukoma nashi pandakaita mari ndainge ndichiri kuma 30-31 ndo pandakaita mari. Ndainge ndava kuitawo zvekutenga magas bottles ndichimaendesa kuzimu, then ndokubva ndachizototanga zvekare kutoita ekutoimporta directly from South Africa. Kwava kutanga kuita mari pasina kana nguva. Ndakabva ndachizolinka up neumwewo akandiudza, akandirakidza mukoto, akabva anditi kana ndiine mari ndaikwanisa kuita zvekuoda fuel kuMozambique. Zvino zvataizoita mukoma nashi, fuel iyi yaifanira kuti inge ichizoenda kuZambia. Instead yekuti inge ichienda kuZambia directly, zvataita mukoma, taizoti Zimbabwe itransit country. Saka kana nyika ichinzi itransit country, there is no need yekuti vange vachizoverifya magudzi anenge akatakurwa netruck. Saka taiti kana tikasvika muZimbabwe taibva tachizoenda tobva tazono offloada diesel riya kumadepoti edu awa ana musiyanwa, then tobva tachizozadza kuti mako mazitenga aya nemvura. Matruck kwava kuenda zvavo kuZambia. Aiti kana asvika kuZambia taiva nemabhururu edu mamwe ane mapurazi nemaplots, taibva tanongorasa mvura iya tobva tadzoka zvedu tiri empty. Matraki obva atitande akananga kuMozambique. Ndo zvatainge tichiita izvozvo mukoma nashi. Ndakaita mari kani, saka ndakazotanga kuwirirana nevamwe profeti vatori nemukurumbira. Ndo pandakabva ndaona kuti vanhu ava vanonzi maKristu vane kamwe kachitsotsi kavainako, because vakatozviziva kuti inini ndiri mudhila. Instead yekuti vange vachindiudza kuti zvandainge ndichiita zvehudhila zvainge zvakashata, ndaifanira kuti tige ndichirarama an honest life. Ivo vainge vava kutoda kutopinda mumadhiri iwavo. Mufunge zvenyu mukoma. Vakabva vati kwandiri, hakuna munhu anoita mari anozova mupfumi uri honest. Unofanira kutoti unge uchitoita mabhindauko semabhindauko awa amuri kuita. Saka ivo vanawo matrucks. Vakabva vatonditi this business that I was doing, business rekuti tainohoda fuel kuMozambique, tobva tauya tobva taoffloada fuel yacho muno muZimbabwe, tobva tachizoenda nemvura kuZambia. It was a very good business and he wanted to be part of that. Ndokuzonorombesewa kwandakazoitwa navo prophet ava vatori nemukurumbira. Takaenda kune imwe n'anga yavo mukoma nashi yekwamutoko uku. Takati tasvika kuya vakabva vati
kuti iwewe usazobatwa nemapurisa. Unofanira kuti unge uchizovawo nepaunenge wakatsika. Takabva taendeswa kumakuva, ivo zvavo vainge varipo, just offering me support. Ndakaendeswa kumakuva mukoma, it was somewhere kuma 10 p.m. ndokubva ndachizonoradzikwa pamusoro peguva remutorwa, kuri kutora mweya wake. Ivo vakati inonzi soul soaking, vanowanzo kuzviita kana kuri kunzi pakabuda mascandals pamafacebook, vanhu vachiva shoropodza, vanongoenda vonoradzikwa pamusoro peguva. Saka mweya uya wemufi ndiwo unozongoita kuti vanhu vange vachizongodzinetera nyaya dzacho, uye zvekare nekuzongovapa rimwe zisapoti rekupenga, kunyange vanhu vachitoona kutoti zvinhu izvi hazviite mhani zvinenge zvaitwa nemunhu waMwari, but vanhu vanenge vachingoti siyanai navo. Kwamanashi ndakatoshamisika ndikati ko vana papa vanotoendawo mudzin'anga, uye zvekare vanotopiwa mushonga uyo unonzi mushonga wechivhuno, zvekuti kunyange mukanzi mabata mascandals avo sei, his following will even grow. Instead of people saying kuti we will stop going to his church, vanhu vanenge vava kutovafarira even more. Vakatoseka zvavo, vakabva vati iwe mhani, ndine vanhu vakawandisa macelebrity mhani ekuti anotoya kwandiri ndichitovanamatira, but vachiti kunamatira he only meant kuti vanenge vachingovapawo mushonga iyoyo wechivhuno, kuti kunyange zvikanzi munhu abreka intaneti sei nemascandals ake, but support yaanenge achipiwa nevamwe vanhu, vamwe vaanenge akatokanganisira, inenge isingatombomake sense, vakabva vati ndiwo mushonga wacho iwoyo. So ndakarombesewa mukomanashi napasta ava vatori nemukurumbira kwazvo zvekuti kana ndikakuudzai zita ravo intaneti munoswera mabreka maita viral, imi mukomanashi mukaita zvenyu mari nesecret iyi. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvimwe hazvo imhiko dziri secret dzandisingafanire kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake, asi ndangodawo kungozivisawo mhuri yeZimbabwe kuti vamwe vanhu vavanoona pamaintaneti ava vanenge vatori nepavanenge vakatsika, muchivaona vachiunganirwa nevanhu kudaro. Zvimwe zvacho hazvisi zvega. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi zvimwe zvacho hazvisi zvega. Profeti ava vanoshandisa mushonga wechivhuno. Zvakangooma hazvo vedu hanzi inonzi soul soaking, kunoradzikwa pamusoro peguva wobva wachizotora mweya wemufi. Kana uine maproblems aunenge wakatarisana nawo, then mweya uya wemufi unobva waenda wobva wanoita basa pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.